Madokachere mabuja tinokutambirai kunhau dzanyasi dzomanhoko zuva rochinomwe mwedzi uno waNdira gore rino ra2023. Idi nyasi tiri kutandira tiri kwedu no kwaMutoko kwai kuno vamwe vatsano vanonzi dzidzai korera wano makore makumi mairi nomapfumbamwe wari mudare rodzimhosva kureketa kuno nonyaya yokuti kwai wagoda kuponda vanhu mhuri ibodzi vanosvika vanomwe kwai akatoda kuvapisira mumba maomo nokuti aiti ndo akamubira mari yache inoita $494 $494 US dollars pakatoita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoonei kwainoperera nhau iyi, tinoramba tichindoringa tigokunyepai. Nyasi paburikapo kare zviya zvatinogara kureketa kuti mutsepwede inoitika mukomana yakaita kunyangariwa kureketa kuno Zanu waburikapo kare kwaMurehwa kwai kubhukuro kwaChirowa wari kuchaya vanhu ikweyo kukuba vanhu nomhonya wachiti kwai muri kuitirei izvo musangano CCC pabodzi pauno kuti kwai imi dzoimba muri kuizviitirei kwedu tinoida CCC. Izvozvi zviri kutoita kuhwadza, unotoona pwere chaidzo dziri kuita kukuba wabereki wadzo chaiwo zera revana mai navana bambo wavo. Iri zvakaita kunyangariwa. Mapurisa andoreketa kuti ari kuferefeta kuti wagozive kuti chichaitika, ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichipera sei. Mazita avanhu vaakutotendera padandemutande nevanhu vari kuti vari kuvaziva vanhu vari kuita zvakadandi. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvichipera sei tigokunyepai. Gwaro riya rakabuditsiwa nozuro noZEC kuti rinzi ndiro rokutaratara miganhu mitsva tanga tiri kurizemena nokuripepeta nokurizuzunura tikaoringa tikaona kuti idi zvakaita kunyangariwa. Iyo ZEC iri kugoreketa kuti kwai nzvimbo dzega dzega dzinomiriwa nomunhu mudare reparamende dzinoita wavhoti wakaenzana, asi zvinokona kuti vanokona kuingidzira kana kuderera nozvikamu 20 kubva muzana. Izvi zvakanyanya kuwanditsa. Ipapa zviri kubva zvaita kuti kudunhu reHarare kuno vanhu vanoita 30 mudare reparamendeko vanenge vari kuita munhu mubodzi aino vanhu vaari kumirira vanosvika zviuru 30 nomubodzi 31,000. Kudunhu reMidlands kunenge kuino mubodzi achimirira vanhu 24 27,000. kuManicaland anenge ari kumirira 28,000. kuMashonaland yomadoka zuva anenge ari kumirira 30,000. kuMashonaland yekweduno mabuda zuva anenge ari kumirira 27,000. kuMashonaland yopakati anenge ari kumirira 29,000. Ipapa kumasvingo anenge ari kumirira 24,000 kuMatebeleland yoDzauru anenge ari kumirira 26,000. kuBulawayo anenge ari kumirira 22,000 zvibodzi zvono kuMatebeleland yodzasi. Izvo hazvatipa mubvunzo kuti ohokonai kugoita kuti vamwe vamiriri mudare reparamende wange waine vanhu vashoma wavanomiririra, asi inzwi ravo riri bodzi. Kana kuri kuvhota vanenge vachindovhota zvibodzizvo nevari kumirira vanhu vakawanditsa. Idi zvakaita kunyangariwa. Rekai tionei kwainoperera iyoyi. Tindori panhau ibodzi yoyozvo iyo gwaro roZEC kwagotoburikaiko kuti kwai vamwe makomishina oZEC akatonyora tsamba kuna vamunangarwa mwedzi wapfuura uyu wachiwanyepa kuti wasiyanei nokutambira gwaro riri kuuya mutungamiri weZEC Priscilla Chigumba wagotoreketa weri wese wamwe wese kuti kwai gwaro ri rari kuburitsiwa igwaro tsvinuba, asi waribe kupa zvikonzero zvokuti sei wari kuti itsvinuba. Ipapa apa pakatoita kunyangariwa. Apa onyasi Ravmo Madhuku abva apinda neumwe munhu woZanu anonzi Tonderai Chidawa agoburikapo kare ari kureketa zvibodzi zvo kuti kwai dare reparamende rinofanira kusiya gwaro risingabvumiwe nokuti rakaisiwa naChigumba egani nomutedzeri wache. Rekai tione ipapa kuti ichapera sei, asi zvatiri kuona woZanu wese pachezvavo wari kuda kuti gwaro ripinde nokuti wari kuti iwo rinovavhiringira nzvimbo dzavo dzavanga vagara vanadzo. Apa wari kuziva kuti mazuva ndo atikaira zvokutoti rikandopfuura mutemo unenge usingachabvumirei
kuti riseenzesiwe gwarori kana kuti miganhu inenge yatahwa iyo ireke kupinda pokale pakatoita kunyangariwa. Ipapo mudare paramende wemapato anopikisa vari kutohwisana izvezvi noZEC noZanu PF wachida kuti watande wapuwa gwaro rovhavhoti rakaseenzesiwa kuti gwarori riburitsiwe. Paribe chiri kuburika ipapa pakatoita kunyangariwa. Rekai tirambe takaisa dziso ipapo tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiitika. Wana murairidzi kureketa kuno wari kusaya kuti woita sei uye wari kutadza kuziva kuti unhadzirira wachiita sei nokuti zvavari kufundzisa zvo wari kuziva ba kuti ndo chere zvichaenderera mberi zvichifundzisiwa kana kuti zvinenge zvachinja. Kureketa kuno kwaizvezvi bazi rozvofundo yevapwere wakange wareketa kuti wari kuda kuferefeta kuti waone kuti wangachinje kana kuti woreka kuchinja zvimwe zvinhu zvo zvidzidzo zviri kudzidzisiwa kuvapwerewa. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvichipera sei. Kuno mumwe madzibaba okubudiriro akakubiwa akavhirikidziwa noaizviita wasori wenyika wachitiwo kwai agoda kuenda kuti atadze abise hurumende yavo munangarwa. Pakatoita kunyangariwa unosaya kuti konai wakomana kokukuba vanhu ndo kunoita kuti zviite sei kana aino mhosva ka munomukubirei munomuendesa kumatare udzimhosva obatiwa. Pakatoita kunyangariwa. Rekai tione kuti inenge ichipedziwa yakaita sei nhau iyi tinokunyepai zvinenge zviitikapo. KuFidelity Printers kwai kuri kutengiwa goridhe nokubva pamadhora $53 $53 kuenda pamadhora $56 $56 pagiramu ribodzi. Haidi wari kuri kunga goridhe aiwa wanenge waita mari. Rekai tione kuti kwedu kumakahako wanenge wachiita zvokudini tiri kundoshuvira kuti waitewo kupfumvura zviite zviri nani. WGMB wagoreketa kuti kwai izvezvi gorosi raunziwa kumadhura yawo rinoita zviuru 141 ano 409 147,709 matani pachirungu. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvipera sei asi chiri kuhwadza varimi izvezvi kutoti mari yavari kufanira kubhadhawa yati yauya ba iri kutopfuura bhiriyoni no mamiliyoni 1.7 billion mari yomunyika. Pakatoita kunyangariwa unoita bva waita kusaya kuti konai apo wari kundoreketa iwo kuro GMB wo kuti tichawapedza kuwabhadhara manji makuno yano tinenge tapedza kuwabhadhara asi munondoziva kuti karwiyo kanondoramba kachindoimbiwa huikura nyarara. Kuingidziwa kwakaita mutengo vhati kureketa kuno kuri kuita kuhwadza idi kwese mutemo wakusvika zvikamu 15 kubva muzana 15%. Izvi vanhu vari kutouya kupinda mubed bridge motika diki dzakutobhadharisiwa mari inoita madhora $29 chaiwo pamotika ibodzi kana dziri dzokunze konyika. Pakatoita kunyangariwa heno mabiya angu kuti zvichapera sei izvozvi ticharamba hedu takandoringa. Tahwadziwa fani munyaya yemutambo kwai wanotamba mutambo karati wokukubana uya watadza kuenda kuAsia Championship nokuti kwaribe mari. Heno kuti waribe kukumbira uchereiwo wananyamariwo vanhu munyika penodai wandowawisirawo waikona kuenda kotamba newabiyawo. Heno ticharamba takaringa. Tiringedzo pasirese. South Africa yagoreketa kuti gore rino iri kuenderera mberi nokuda kuunza rezinesi itsva roplastiki. Ipapa wari kutoita kudadisa chaiko wabi yedu. Isu pedu ndo patakutanda izvezvi kufunga kuti taakuda kuitawo rezinesi roplastiki. Iyo wakutochinja riripo kare rakauya 1998 wakutoisa rimwe kuti zviite zviri nani. Mabi yangu rekai muone kusarira kwakaita nyika yedu wakomana zvinoita kuhwadza. Wanoringa nozvougaro hwevanhu pabodzi nozvomamiriro oupfumi munyika wagoreketayo kuti kuNamibia kana vanhu vakamanikidziwa zviri kuida kuitiwa nonyika dzokumadokazwadzi kuti dzichinje vanhu wachinje maitiro avo nokuseenzesa dzimotika dzomagetsi pabodzi nokureka kugoseenzesa marasha kuti waumbe magetsi. Panokona kuita njodo chaiyo. Kwai nhamo inobva yaita kugara yakaita funya chisero chaiyo munyika iyi zvokuti vanhu vazhinji vanosaya kana
kuringa nochokubata. Rekai tione kuti wakuru wehurumende wachazvitetekera chire kana kuti wacharamba wakapfanyiwa neyo wakuru wenyika dzokumadokazuwadzi. Tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Muimba anomukurumbira akabva kuZimbabwe kwedu uno Oskido agoreketa kuti atanda yache dandemutande rache rinonzi kwale.com iro rinobatsirayo waimbi kuti wagwese dziyo dzawo ipapo walibe munhu waanobhadhara mari yozvawanenge wakuboya ipapo. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichipera sei. Tiri kuramba tichindomushuvira tusvinu mubi yeduyu nokuti aiwa anoita tusvinu tokuti wazhinji wakone kuita zviri nani. KuGuinea Bissau kwaitiwa imwe nhandare yekuti itenziwe zita rapere. Idi wano muAfrica ndo wega wandiri kuona wari kuramba wachindoita izvozvi. KuEurope ko wari kuzvidaba wari kuzviita nokuti kwaimwana wemutema. Heno mabiya angu ticharamba hedu takaringa kuti tione kuti kuno nyika chero yekuEurope ichaitawo izvozvi bodzizvo kana kuti kunenge kuribe. KuSouth Sudan kwahwadza izvezvi tiri kutoshuvira kuti wanakadzitape wakapambiwa newakuru wehurumende watakanuhwe kwaizvezvi wakabatiwa wanosvika watanhatu chaiwo kunze kwai wagobuditsa vhidhiyo mutungamiri wenyika ari kuzviwetera. Imiwei imikaime zvakaita kunyangariwa. Unoita kusaya kuti kohoko pane kwaangaita kuti azviite izvozvo iye ari yemuridzi wenyaya yacho unobva wazvisaya idi. Munyaya yegumisira kwai anonzi Chimamanda Ngozi Adichie apuwa ruremekedzo runopuhwa namambo kuNigeria agotenziwa zita rokuti Odeluwa zvireva kuti kwai anonyorera pasi rese kuti rigofunde. Tinomushuvira tusvinu tichimukorokotedzawo pakare. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau kosondo lino taperera pano.